Makadini scan. No fara. Mukutsvake. Ndakashaya mari mumba. Makashaya mari mumba. Hongu. Yenyu. Ndaichengeteswa mari yekuvaka nemurume. Saka ndakaishaya mumba. Yanga ya mari yamaichengeta. Yanga iri 3,500. Imi ndova mashaya mari. Pakasiwa 1,000. 2.5 yarova pasi. Hongu. Saka munoshandisa marooms mangani? Toshandisa 3 rooms. Pana muri kususpecta here? Andinowa ndiri kufungira nekuti tinogara ini nemurume wangu nevana. Ko murume wenyu hamugone kumufungira here? Akanditi imbofamba uzive kuti chii chakaitika pamari, saka ndauya. Asimi mamufungire here? Handisi kumufungira nekuti aiti handitore mari yandokuchengetesa. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys ra. Ndine good news mama. Mari yenyu yamuri kutsvaga haina kubiwa. Asi kuti muridzi wayo akatora mari yake akakanganwa kukuudzai. Akaisepi Prophet? Akaisepi? Hongu. Are you sure muda kunzwa? Hongu. Ndotaura era ini ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura mai. Ndotaura. Ndakakupa maoko ugobata basa rangu. Ndini zvendakakupa makumbo ugofambira shoko rangu. Ndini zvendakakupa maziso ugoona chakanaka nechakaipa. Ndotaura. Ndotaura mai. Kana munhu abvunza ndotaure. Murume wenyu ane chipande chaaida kuvhara. Saka akavhura hombe achida kuvhara diki. Taurai Prophet. Unongoenda unomubvunza kuti kwachiota kwaLanders ndiani uyo akabvisirwa mari yerora. Ukangomubvunza izvozvo uchabva wanzwisisa kuti why asina kuuya, nekuti ambenga achida kuuya, but musi wamazoti maakuuya azoti chienda wega. Aipopota here? Akapopotera mari here paakaishaya? Kwete, haana kupopota. Hakuna murume asingapopote kana mari yashaika. Uye hakuna munhu anoba 2,500 achisiya 1,000. Anoba yese. Enda unobvunza kwachiota ndapedza newe. Ukoma kutoenda. Handina kunge ndati kumba kai. Chivabatsirai kuti vakurose road dik mushe. Hapachagarika pasevhisi.
Unenge wanonokerwa kunobvunza kuti kwaLandasi kwachiota. Asi zvandaita zvakanaka here? Handina kukonzeresa here? Imi ndimi munondipasa manyemwe. Vanondipasa manyemwe. Munondipasa manyemweka. Muchinipasa manyemweka. Munondipasa manyemweka. All right. Ndichiri kunzwa kuda kufamba zvekufamba zveshe. Uya John. Enda kumberi John.